Yebo, Sekuru Makaruse. Mwakachengetwa naMwari. Ndazouya usiku asi kuri kusvika. Mama kangomirira. Amuruzi hope basa kuri chero. Vanozoti mukomana anozondouya chete. Basa rinowanda. Yes, basa rinowanda. Wakaiona response? Ndakaiona. The last time you spoke with me, you said it was 16,000. 25,000 vanhu vakaona video yenyu. 25,000 up pandakasira musi Saturday nesuro. 25,000 haisiye kutamba nayo. Vanhu vachiona, vanhu vachisheya, vanhu vachidisa, saka zvinorakidza kuti pane kwazviri kuenda. Handiti vanhu makazviona hanzi tikupei mukana mupedzise basa renyu. Saka ndo zvandauya kuti tisimbise zvakataurwa nemhuri yeZimbabwe tichienderera mberi. Sandizvo here Sekuru? Nhasi bhatatirigai tiende kwaHauna Honde Valley, 90 kilometers from Mutare. Zvonera minda yemabhanana, vanhu vanenge vachitengesa. Aiwa tikatirigai tizvifambire tinozvonera. Tinoona Sekuru Makaruse. Apo tasvika paHauna growth point, katori kanzvimbo kari very busy. Varimi vanouya vachitenga zvinhu zvavo. Apa panonzi pamasamvu stores. Zvese mushikashika kwese itoriko inenge ichibva kwaMutare. Tatanga kurova road, St Columbus road, takananga kumakwasa. Tabva muHauna tinotombofamba tumakilomita twakati apo tatifambe tinofamba about 5 kilometers kusvika kumakwasa from main road tichirova dust makwasa. Tiri nani mbuya, muri sei? Aiwa, isusu takachengetwa naMwari. Pari sei pamusha penyu? Ndimadziri nani? Yebo, Sekuru Makaruse. Mwakachengetwa naMwari. Ndazouya usiku asi kuri kusvika. Gaishe takudokumenta zvese kuitira kuti nyika izive kuti handisi kuita zvokunyema. Munochengetwa here baba? Tinotenda. Akomana mukwidzi uri kuno kumakomo kurwadza kufamba. Ndangoti regai ndidongorere sekuru wangu tione kuti vari kutandara here. Mama kangomirira. Amuruzi hope basa kuri chero. Vanozoti mukomana anozondouya chete. Basa rinowanda. Yes, basa rinowanda. Ipapa ndo pandazitowana mukana wekutoti masande ani muzendo patinoya kuno. Makaiona response? Ndakaiona. The last time you spoke with me, you said it was 16,000. 25,000 vanhu vakaona video yenyu. 25,000 up pandakasira musi Saturday nesuro. 25,000 haisiye kutamba nayo. Vanhu vachiona, vanhu vachisheya, vanhu vachidisa, saka zvinorakidza kuti pane kwazviri kuenda. Handiti vanhu makazviona hanzi tikupei mukana mupedzise basa renyu. Saka ndo zvandauya kuti tisimbise zvakataurwa nemhuri yeZimbabwe tichienderera mberi. Sandizvo here Sekuru? Uye hamufaniri kushota kugariseka nekuti zvinhu zvedu tese izvi. Nhasi matidzikireka. Saka makanzwa sei mbuya nase? We were very happy. Kufara chaiko. Kufara kwekufarisa. Kufarisa. Zvakamboitika kwamuri here? Hazvisati. Tinotenda. Tinotenda vanhu vacho vakaresponda nevanhu ivo vakapa mapromises ekuti ndikwanise kurekodha nevo vaiti varuda kudropa zvipo. Ndinotaura dadandaizokwanisa kuona mukana wekuvaona personally. Handiti aiwa mukatoona inini matoona Zimbabwe yese.
ndichaise this video ndasvika pamutare ndichanatsokuizisa nhamba dzenyu kuti vanhu because mameseji acho handingamakwanisi anenge akaita kuzara muinbox mangu zvodosvika kana 500 chaiko vanhu batsirai Sekuru zvakazodii saka zvimwe zvacho zvinotodawo kuti nemunge muchitaura navo directly handiti nhasi tiripo pamakwasa village panonzi paMakaruse Sekuru Makaruse ndau yako pa good news sisi tinoda kuti tiite zvinenge zvatinenge takatenderana pamberi paMwari uye pamberi pevanhu. Ndakati tichaisa clip iri vanhu vakati tikubatsirei tobva tatoita saizvozvo vanhu vakati Sekuru asi makangozvionera mega response kuti vanhu vakati Sekuru vanoda kudii vanoda kubatsirwa. Saka ndaya nemashoko ekuti Sekuru ndichakupai mari yekuti muye pamutare kustudio ndichanatsotsvaga date randiri free this week ndokupai mari yekuti muye kustudio nambuya hatidi kuonana nosiyana pana Sekuru ndo panani because takazvitanga Sekuru aripo mbuya aripo handizvere Sekuru toauya kustudio toita song yedu todini tokwanisa kuipusha kana tukaita 1 or 2 toipusha and chishuwo changu ndechekuti tizobuditsa video asi video yacho ndoda kuitorera kuno kwazvakatangira saka imimi task yenyu yayo kuti Sekuru mugadzire nziyo dzenyu 2 or 3 dzinge dziri ready as soon as ndangokuti Sekuru kwirai bhazi pindai pabhazi kuya kwamutare mobva matodii mobva matouya vanhu vakawanda vanozokubatsirai but inini anofanira kutanga kubatsirai ndini pane vanhu vachazouya vachizoti Sekuru but inini ndinofanira kutanga kuita zvinhu zvandakataura vamwe vanhu vachazouyawo vachizobatsira but zisati meri saka munoti ini mashoko aSekuru anofadza nai mai munoti kudiwa vanoti Mwari amuitei zvakanaka nekuti ukaita chakanaka wazviitira kongwa yenyu yakanaka makazvigadzirirawo inini saka dai Mwari andoshanda pakati pedu nemhuri yese yakati zviitiko ichiitike ndichichitenda Mwari wekudei shuwa Mwari anoda kutenda. Amen. Sekuru pandakabva panapa ndakati munozozvisimudza here Sekuru kurama nchikukuti uye kwamutare uye kustudio ndinozvisimudza zvakanyanya vanhu vakaitirwa zvakanaka nekasongo kamakaimba zvekutoti ndine kutenda kakuti tinotopfuura ipapa kasongo ikakako akakwanisi kuenda paYouTube here for the people to pick it from there tondowari zvese izvozvozvo tichapaisa zvese nemaonline stores kana matoona inini matoona kuti zvese imamfanira kumboita kana wari I know you're doing all the management. I know. Ndingato manager waSekuru Makaruse. Saka vanhu mukandiona munoti makadii manager waMakaruse. Zita redu richienda mberi. Vanhu vazive chipo hachifaniri kuperera ipapo. Ndinoziva kuti Mwari vanenge vatori nechinango. Sure. Sure. Inini fungai kuti mama wakangoti mhanyai paMakaruse. Zvakangota sekutamba. But vanhu vakazototanga kukuziva nekuti tazozvibuditsa. Saka that last week was the right time for Sekuru kuti vazikana. Handitika. Saka tinongogamuchira kuti Mwari vachatiitira zvakanaka. Imimiwo mugoendera mberi hatidi vanhu vanotomira zveSekuru. Inini ndandichida I was hoping kuti by end of next week titato complete album. Handiti. Makutodarira album. No, that's what I was hoping for, at least 7 songs. Cool, Zagara ziripo. Murundara kuti masongo atoripo. Aindoshaya anhu akaita sesu. Financing. Ndiyangari kunetsa. Asi ndakazonga ndakuchineta manje. Zvokuti ndingadai nditori netons of them. I don't worry. Zvokuneta isusu tauya kuzokusimbisai kuti Sekuru vadii vaenderere mberi. Handizii kana mine mashoko ekutaura tichipendera zvedu sangana kwedu. Ini chandoda kwamuri kunyanya italent renyu harisi kuzoperera pano, harisi kuzoperera kumakwasa. Vanhu vese vanofanira kuziva kuti kwahonde kana kukaita function hatiimbi kusina Sekuru Makaruse. Handiti chitibvai mashoko ekupedzisira edu Sekuru.
kunyanya kutaura kumhuri yezimbabwe nevanhu vanenge vakateerera vachiona. ndoda kutenda mhuri yezimbabwe zvakanyanya, especially ivo vakaresponda vachipa macomments akanaka pamusoro pemusic yangu, and I just hope kuti wanga wasati wapa macomments wachatopawo nekuti izvi ngezvamwari, and I really talk God, I really sing God about God and Jesus Christ and his power. That's what I do, and I'm sure people will get some messages. Kumbuya tinotenda Mwari akapinda mwemuri akakufemerai kuti mutambire kutumwa ikoko. Mai mufundisi wakazwa kuti izwi raMwari mukati mwake kuti atume imimi. Mwari unotuma vanhu vari kufamba, ngirozi hadzimboruki kumhara pasi basi, vanhu vari kufamba vanoshanda naMwari. Zvibva zvatiwo baba muibva mamudorangarira, muibva matakura kuendesa kumhuri yaMwari zvekare, nekuti vanhu vese ngevaMwari. Zvichibva mhuri yacho yadairawo chibva shoko redu yana baba rasimbiswa. Saka tiri kutenda wese wakaita chakanaka tichiisazve pasi paMwari, chitodai Mwari aramba achifambira mberi achititirai tese zvakanaka. Tatenda muitire zvakanaka.